Murisei zvenyu. Guys, ndangoti ndiende kushare nemi zvakaitika muupenyu hwangu. Munongoona chiso changu, chiso chisinganyatsonakidza kuona, chiso chakashata zvikuru. Ndangokuudzai zvandakasangana nazvo kubudikidza nekushata iko kumatambudziko andakasangana nawo kusvika pari nhasi. So ndakadzidza pane chikoro chandakadzidza. Kwainakidza zvisingaite chikoro ikoko, zvinhu zvese zvaifaya. But the problem yakazouya time yandanga ndakudawo mabhebhi ye mabhebhi angasingade angasinganakidzwe nene aite wakashata une maziromo chichi zimino rako and stuff. So kunyaya mabhebhi ndagara ndakasuwa because hapana aindida even like vakomana vagara vachindiseka vachiti wakashata. So ndoyava challenge hombe. But Mwari vakanaka guys. Ndakabva ndazosanganawo nevangu vakafitana neni. Ndakabva ndasanganawo nemusikana ane maromo akakura kunge angu. Then takatanga kudanana because iye aisekwawo chinzi yavakashata. Ndichisekwawo ndakashata. Takasangana vakashata vese. Tikatanga kudanana rudo rikatanga kutopisa paya. Zvikatanga kutopisa. But problem yakazouya futi. Ndekuti ndapedza chikoro ndanga ndisina basa rekuita apa bhebhi richida kumendenwa wanga asinawo basa rekuita anga asara ari nherera vabereki vake vakashaya. So takava neproblem isingaite because nongo zvifanira kuitisawo bhebhi zvimwe zvinhu zvinofanira kuitirwawo bhebhi munongozviziva imweyai. Saka takaita problem yekuti panga pasina mari zvinhu zvakatanga kutondinetsa. Zvikatanga kutondishungurudza ndodii nemwana wevanhu anga asingade hake kuitirwa anything but like unongoona kuti munhu arida kubatsirwa. So yakava problem iyoyo zvakatinetsa zvikandinetsa in fact hazvina kutinetsa but zvakandinetsa nguva yakafamba zvichindinetsa. But Mwari vakanaka guys ndakabva ndawanawo basa raibhadhara. Ndakabva ndatanga kushanda kune imwe kambani inonzi bhata shu kambani kugweru yaibhadhara kambani iyoyo. Saka zvinhu zvedu zvakabva zvataka kufaya takataka kunakidzwa relationship yainaka vaibata. Saka yakazosvika time yekuti takazofunga kuti no guys iye zvino takura isu ngatichiita zvinhu zvevanhu vakuru rabhebhi wangu yayo. Ndopakaya futi imwe problem guys pakaya imwe problem futi pakuda kuita zvinhu zvevanhu vakuru paya. Ndakaita problem yekuti sini rangu ranga risingamiri rakaramba kumira. Zvinova zvinhu zvandanga ndisina kumboona kubva kumasure kuti sini rangu ina harimiri. Zvakandirwadza guys. Bhebhi wangu zvakamushungurudza guys kuti sini remufesi wake harimiri haritombodini zvaro. Nenyaya yekuti ini vanhu vangu ndakashata kusaka ndisina mafeelings ndasina kumbozviziva kuti sini rangu harimiri. Saka zvakatishungurudza guys. But zvisinei Mwari vakanaka takazowana vamwe sekuru. Akazati zvaingu ndikashata Mwari wapindira. Takazowana vamwe sekuru vakati pamwe mushonga. Ndikamwa mushonga iwoyo guys ka wanda wani sini rangu rakumira zvemhando rakuti twi. But the problem sini raugara richimira every 2 minutes guys. Mwana wevanhu anzwa. Tomunzwira tsitsi mwana wevanhu anzwa guys every 2 minutes apa ndichirova ma 2 hours 30 minutes guys. Mwana wevanhu anzwa sinari vati guys. Mirai guys zvatoshata. Baby, mirai guys zvashata. Baby, baby, baby.